tanga nguku rotomoka. Anokutoroti angulo renguyo achitamba nhodo namadam boss. Ajigiwa ndiana rwejigiwa. Ngini ndotoroti andichivaverenga mari nini ndakagara ku left. Chamuchiwanza ari pa right. Philip Chiyangu ari apa, Mike Chimomba ari apo. Baba nazo pepuka ndamuchechi manje, hope mukati mehope manje. Ndaona Prophet Angel vane zicheche rakakura baba. Hope dzokunakedza. Mudiwa hudi arimo mumo. Ari kunyana ugare papa usimufundisi. Vanetsa umupepuka. Ndazonzi naBev mokonopfura nepadhene. Ndakati ausuda. Sister Bev anondiitira zvangu. Muna masangana una chera nhasi ndaenda ku lunch. Ndakaona Chera, very good person. Andazoona Anita Jackson. Andaona Joseph Zim Praise. Mpana aita birthday so kakari muspe hapo. Nikatora lo serious. Na ready. Kankare. Then